Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe pari kunzi Pakarohwa Benzi vakomana ZRP aitarisa kuti slay queen ka ende ma slay queen manakidzira ntakurowanika neka soft skin ka polon skin ka chocolate skin baba unongo chinkobashikaidzwa kubvuraudzwa baba kuridzwa kuzhakatwa kuzhindikitwa kudhaiwa kubolonjwa kuponjuletwa panga pakashata situation yacho toshoya kuti tonyatsozvitaura tichiti kudii. So nyaya yanga iripo inyaya yevasikana ava vanditi musikana uyu ari kunzi musikana wa Collins. Musikana wa Collins uyu kune zvakakusanzwanana kari kuitika. So according to the information that I'm receiving right now pari kunzi zvone the order was to go and make the arrest and do as you please with them. Vakadaro zvavo vachipa permission yekuti kombai murove. Harare magistrate cleared the courtroom to inspect physical injuries and ordered political medical examinations for President Emmerson Mnangagwa's daughter-in-law and her co-accused on Friday following allegations of police brutality during their arrest. The claims of excessive force emerged during a bail hearing for Kelsita Diwa Tafrenyika 22 and her maternal uncle Isaac Arab Jezab. Magistrate Marewana Jogofa reserved judgment on their bail application until 12 August following the dramatic court session. Defense attorney Malvin Mapako told the court the arresting officers from the Criminal Investigation Department CID Drugs and Narcotics Unit used violence during the August 4 raid at Tafrenyika's Greystone Park residence. According to the defense, Tafrenyika and Jesab were heavily beaten, forced to surrender their mobile phones and compelled under the juries to sign certificates. The court has ordered that Tafrenyika and co-accused be mentally examined after they raised complaints against police officers. Mapako said following the proceedings, the investigating officer denied all allegations of assault in court. However, after the defense insisted that both defendants bore physical evidence of heavy beatings, Magistrate Gofa took the step of clearing the courtroom to privately inspect the areas where Tafrenyika and Jesab claimed to have sustained injuries. Following the private inspection, Magistrate Gofa sustained the defense requested and ordered that both defendants undergo immediate medical examinations while remaining in custody. Tafrenyika, the second wife of Collins Mnangagwa, and Jesab were arrested after police allegedly recovered ndo zvakarikafuka mapamba zviziva zvinobata zvinodhaka hanzi notaura mazita azvo panapa handisi kuda asi makuzviziva kuti zvii zvakaita se zvakarikafiwa ipapapa. Ndiri kunzwa tsitsi because zvazvinoita muri yeZimbabwe zvinhu zvekuti tinowanza kuda kuzoitarisira pasi nyaya yakaita seiyoyi kana munhu achinge asvasvangiwa. Ndo nyaya inonzi pazvazvinodai pamuti munyoro ndo nyaya yacho iyoyi handiti. Vamwe vari kuti ma-issues ekuti hanzi pakudanana kwenyu kwacho ipopo zvineka kudzidzisa mwana komana mune zvekubata zvinhu ndosaka pari kunyanya kudiwa masuppliers kuti supplier kwazviri kutangira kunani yo kuti plus munhu wekuti anenge achiziva kuti ane ma-connections panobva pabatwa sekuru wacho ponzi toda kuenda toda kudhiga kuti tasvika pane musikana kusvika hanzi ndiye abatwa. Nditi chinonyanya kurwadza kana kuti chinonyanya kuitika panyaya idzodzi ndechekuti vanenge vachida kuona zvavanoda kuona watumwa enda munodhilana ningi kana uchinge wapedza kudhila naye wozotiudzawo kuti inyaya dzipi dzinoitika unosvika wobva waudzwa rafuka naye achiziva kuti ane backup plan. Iwe hamuna zvamunotita uda kundita sei? Saka pakuzoshandisa force kwayo kunozoitika ndekuti dzimwe nguva unogonoregedzerwa mbama kuti inini ndiri muroora mukuru kaini, ndiri muroora wenyika, muroora manyama. Ndo panodzoka poitika
problem dzacho ipapapa. But I don't want to waste much of the time muri yeZimbabwe ticharamba tichangopinda nakuti ndingopfura nepanapa ndichikuzivisa ine kuti kazhinji kacho munhu kana achinge akasvasvangiwa inyaya dzinoda kutaurwa zvakanyanya kuti dzirambe dzichifamba kuti dzosvika kwamuri kumativi mana enyika kwese ikoko kuti zvatozoitika mukoti ndezvekuti Magistrate atombobuditsa vanhu mukoti budai panze timboona mavanga nemarwadzo ndobva asara achivavhudza nguva unogona kunzika ndakatsikwa nechepa apa panhunha pangu apa ndakatsikwa nejombo ipapo, you know, something like that zvinokwanisa kungoitika. So kana uri Magistrate hauzotauri kuti bvisa bhurugwa racho ndione kuti pakatsikwa here zvishuwa, unoti aiwa budai panze vanhu vese vari mukoti ndo maitikira ari kunzi aitwa zvinhu zvese. So it means kuti Magistrate manje haazokwanise kutaura, muri kunzwisisa, kutaura kuti zvishuwa vanhu ava vakaita sei vakarohwa. Magistrate anongoti aiwa tazviona ndaona zvandaratidzwa but I can't answer anything because no longer futi chimforimbo. There is something called chimforimbo, in case you didn't know. Chimforimbo is something like kana mune vanhu vakamboona mani paigadzirwa chefeki so chakaita kunge chichiko. Get does it not that word but you understand kuti chinonzi chimforimbo unogadzirirwa chinhu chekuti unongozwa kuti aiwa ko iwewe wanga waningirikina wani wanga wakarowa vanhu vamwe vanoaccuse maaccusations ekunzi wakaenda wakatenga makeup wakuda kubuda imomo then ubva waenda wakarowa makeup yeye kunzi dama rakazvimba rakaita sei. Saka panozonzi munhu anozoyotanga kutarisa ndopanozoti it's okay ndazviona zvamuri kundudza zvacho anditi anenge aitaka kuona kuti asi madhokta ndiwo ngavachienda vanokutarisa yekuti makarowa makakuwara here makaita kafira mberi here zvakanyanya kurwadza kusvika papi. Ndo situation imwe iripo panapa nekuti nyaya yacho kuti izokwanisa kuita kakumeka sense. These guys zvavari kuda kutraya kuita panapa vada kutraya kuti alright iwe uri mupurisa marwero wakanita ndida kukunyudza futi ndichakunyudza asi manje pari kuzonetsa ndepekuti vari kunzi vakanzi endai munoita zvamunoita navo kureva kuti svasvangai vanhu kombai murove. Ndo nyaya iri kudzoka yorwadza panapa. Aiwa ino nonsense mother chaiyo unozatukota kuita amwe vakadaro kuti havasi kusekerera any nonsense panenge pachipisa. So that's the situation yatasvika panyaya dzacho. Ndinobva ndashandisawo mukana muri yeZimbabwe ndakuda kutorwa pasi zvezvi ndanga ndakaita kuremerwa nenyaya idzi ndanochipfuwa chinenge chakaita kuzara kana kuti kwazobuda dzakawanda kapachinzi anga ari kubuda anzi jibebe anzi Gertrude ani bande Gertrude avero mazita changa vanenge akagadzira zvimuforimbo zvezvitupa zvoregedza kubatika musystem asi ine chiti chekutoitisa madhiri munhu achitopfuura nepapo achitoenda fese yake iripo achitoita madhiri kana kungava kana kumakasels kumachichiyo all those things anenge ane zvese zvekubikira. Munhu anenge atone documentation yakakwana kubva kuchitupa chacho kubva zvese kana passport everything zvinenge zviripo zvekuti anokwanisa kungashandisa kozi anenge asingadi kuti zita rake ringe richizonge richiita se richipinda richishanda pazvinhu zvacho zvese. Saka ndo mamiriro akaita nyaya dzacho asi ndigedzai ndishandise mukana uno ndoda kukutendai muri yeZimbabwe nekubatikira pachivhidhivhidhi muchiva muchiudzwa nyaya nesu panapa ticharamba tichizviita nguva nenguva. Ndoda kubva ndazivisawo maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastart permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyo batai company iyo inonzi Education Research inotungamirwa nana mukoma oyo nedzinova idzoshasha pakuregister macompany nekuvhura maFNB business account kunemi maZimbabweans vasina mawork permit kana mastart permit ende vanoita kune marudzi akasiyana siyana even if you are Malawian, Mozambican, I don't know kuti unenge uchinyatsobva nekupi, Zambian, as long as if you are in South Africa or as long as you want to register in a company and open an FNB business account in South Africa, please conduct Education Research on their numbers that are showing on the screen. And vanokuitira kwa uri koko ivo vari kwavari koko, it simply means very nationwide. So musazotyire kure, vabate mutaure navo vakubatsirei pane chinhu ichochi. Thank you so much.